Kana manga makaterera news idzi kubva kudhara inini ndini the nyametician kana kuti chiranga mazano muri yeZimbabwe ndadzoka nema updates andinogara ndakakubatira ipanapa. A lot is happening in our country right now, so ndauya nenyaya kuti ndingozivisana nevanhu zvinhu zvinenge zvichitaurika kuitira kuti paunenge uri kwese ikoko usajambwe ende usazozvinetse nekuda kutsvaga nyaya ndisito kutsvagirai. Saka kana muneni munenge muri safe, iwo chakutsvaga basa chete, inini ndokutsvagirawo nyaya, zvinhu zvobva zvofamba tosangana pakati. Kana uchingosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu-PF kunge zvandinogara ndichiita inini nechimonya changu chemubrain, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikani. Nyaya iri panapa yakamira kadai so. Advocate Chamisa musiwo vakanga vaannounce kuti vachinzi varoda kudzoka. So a lot of people were like, zvichaitika rezvi chichi chanyatsoitika. So panapa ndo patakusangana nemashoko vari kuti when it happens it shall happen unexpectedly and suddenly. Ndo mashoko avakabuda vari kutaura Advocate Nelson Chamisa panapa panyaya yekudzoka kwavo, kudzoka kumpolitics full time, because unongoziva kuti nyaya dzacho dzakutonetsa iwa kuti unototi vanhu vari kunditi zvakati, vanhu vari kunditi zvakati, and a lot of people were like ko imimi manga madii kuti mudzoke pamwe chete nanani madezi aidzoka nageza baba, you know, ende zvanga zvisingamnyatso make sense to be very honest with you. You know, a politician akwanise kuti achidzoka nehype yavamwe vanhu because anenge akutanga akudzoka ari under those people or something, and vamwe vaiti why musiri kuuya muchiindosa chinechi, murichi muchiindosa zvikuitwa nana Mdarageza, but he didn't say anything, akangoramba akaita se akakula down. But this time around takuona kudzoka kwavo nyaya dzacho dziri kutaurwa ende zvakuti vhirikidza, because if we check pa last post yakaitwa naMudhara Comrade Bombshell Geza vakataura kuti zvoni iko zvino ZANU-PF mirai muone zvenyu, mazuva amunangagwa numbered, mazuva amunangagwa asara mashoma, ndo mashoko aibuda achitaurwa naMudhara Bombshell. But tikatarisa even kuma press ava vaita vachitaura zvizhinji vakatotaura kuti aiwa apa takatoengage vanhu vakawanda na Chamisa nani, so apa manje zvakuchivhirikidza kuti bozi Ndarageza akabva anorova strategy yakushandisa yekwa Chamisa yekunyarara iyoyi. Saka ameno kuti vakazononyazonogara pasi vakataurirana here kuti saka bvanza aiwa cool down pari kunetsa, because apa pasangana vanhu vaviri, umwe ari popular, umwe anonyazoziva kuti toita sei kana kuti todii zvinodiwa kuitira kuti vanhu veZANU-PF netimu racho rimhanye ritize panyanga ipapa. But ndikuona a lot of Zimbabweans are complaining. Sandapinda kune nyaya dzimwe ndikuratidzei dzimwe nyaya dzisiri kutaurwa muZimbabwe. A lot of Zimbabweans are complaining, vamwe vari kutaura zvavari kutaura, you know, zvinotinetsa manje kuti maZimbabweans atichaziva kuti vari kuda chii, because Chamisa paanonyarara vanocomplaina, atiregerera paanotaura pacho vanobuda futi vakakomplaina, atichaziva kuti chavanenge vachida anyatsoita chii. Now ndikuona mwari kuti trust me, any unexpected get crash into government will be worse than ZANU-PF alternative governments are developed in the opposition as vital governments contesting sitting government on policy and leadership characters. Unoona zviro zvakutaurika, but this is what zvinodiwa maZimbabwe nzotaura kuti aiwa vanhu vachingoviteka nakungobvisa zvichipawa zve zvinoita se zvinosingoitwa nevanhu zve zvingoti ngozoti ningabva ipapo achita se achimhanya like mapindira avakatoita Mugabe akapabva achimhanya papa netimu rake, even vamwe vacho havasati vadzoka munyika na Jonathan Moyo nakasukwere muzembe ndiye kudzoka musuno apa vavatomti kwichu vavatomubata. Maybe they are trying to send message kune vamwe vakaita sana Jonathan Moyo nakasukure kuti ukangodzoka chete tinenge takakumirira ende tinokudzvanya, you know, something like that. Ndo zvandiri kuona zvikuitika. But apa manje pakunzi aiwa imimi kana kuti mupinde mugovernment iyi munofanira kunge muri amufana kuita unexpected, munofanira kuita zvinhu zviri ngirikini zviri straight zvisi unexpected, because mukapinda muri unexpected munovhundutsa vanhu, munozova worse than ZANU-PF. Ndo pandiri kuti amichaziva kuti mamwe maZimbabweans chavari kunyatsoda brain dzavo chii chaizvo chekuti munomboti munhu pindai muri kushungurudzire chimwe nevanhu, ndosaka sometimes uchiona achizongosvika pakunyarara. But let's watch this first. Umwe ari kutiwo I sit and wonder how I was convinced that this was the right man for the job. As they say, time exposes hidden realities and clarifies what is real. I don't know kuti uya ari kuedza kuti kudii, it's like ana belief yekuti he is the man for the job. I don't know manje kuti ndo padi manje kana kuti vanenge vachida kuti anyatsoita. I mean, how many times tichitaura kuti vanhu vane maplans imimi munenge muchidawo kuti iye Chamisa wacho anyatsoita zvekuita sei, kana muchiona kunge mune maplans anoshanda, why musingashandisewo maplans enyu iwayo amunenge muchita sei, amunenge munawo. But I don't know. Umwari kuti the problem is that you gave Zimbabweans too much hope and they trusted you too much only for you to let them down. So it will be very difficult for you
to retain that support. Most of your supporters, including me, have lost hope. Mungwata lose hope, but you know what I know and what I understand. Kubaba irano wachinji nonzi MDC. I think apa munokwanisa kuirana netikanzwisana. Pa irano wachinji yanzi MDC. Pakauya vanhu vakawanda vaita anonzi gudza mudungwe, kozoita vamwe vanga vatoriwe kutanga vanga vashandiswa kana kuti vanga vatumwa kuti vanovhiringidza vanhu vaida kuita chinhu chavo. Saka panozotanga kurohwa manje strategy, because pakutanga vakarohwa ndobva patanga kubuda unhu hweutengesi hwechinchi hwakatanga kuitika vachiri kuMDC paipa. Saka pavakanotisa kuti ndo problem yakuitika, vavapinda mutriple vawana same problem yakatera. Saka apo chakuitika kwakushaya kunobvisa maproblems iwawo nekunyarara nekungoona kuti inini ngandivakulire down, hakusina munhu achaziva strategy yandichashandisa, hakuna munhu achadai so, because kushaya kupedza problem yeutengesi kureva kuti vanhu vakadestroya opposition muZimbabwe vanhu vaiita utengesi hwekuti unobuda kuti nzi party yacho tasodiita zvavaijigana taididi panzi kunze kwekuti vambobuda vambomira vese as a party vachirwisa ZANU-PF kungadai kusistori namashura mashidipiti ese ari kuitika, but because of vanhu vanenge vachidawo kuita zvinhu because of reasons avo, hamene kuda zvigaro kana kuti kuda something, honai patava iko zvinezvi kwazvasvika at the moment. But inini muri Zimbabwe andinagana tinenge tingoriwo vanhu tingoziva kuti vanhu avo unotoshaya kuti munhu anodei chinhu chinonzi muZimbabwe chinonetsa kuti uchikwanise kuchifadza, because mazimba to be very honest vanonetsa kuti unzi wamuitira zvinhu zvekuti anofara, asi iye ukatomuti aitewo futi anenge akutongoita zvese zvokuti unotomuti nayo chicho uri kunyatsoitika. Right, ungari kuti I think as Zimbabweans we must agree on the one thing that there is no opposition right now. The demise of Tsvangirai was the end of credible opposition in Zim. Aya amahumbwa ndo mashoko arutaura nevamwe. I think kuma comments aya inini ndapedza nemi because a lot is happening in Zimbabwe andikaramba tichingoramba tichingotaura nyaya. But inini ndaichita kutoziva kuti vanhu vari chavanenge vachinatsoda kuti chinyatsoitwa muZimbabwe kana kuti pane zvinhu izvozvi chii chinonyatsoshanda, because man tongoramba tichingonzi ninga akadai musi wakati ari pakati musi wakati akazodai so zvimwe zvacho zvinopedzera zvakubohwa. Kana muchinge mune something to do, something better, hazvirambidzwe. Chamisa haana kana munhu akarambidza naye unzwa machitanzi ngaindose umwe munhu apinde ipapo azosara nengena, hazvimbodi kuindoswa zvipinda kana uri serious wotanga kutotaura maideas ako vanhu vanokutera kana uchingofunga kuti uri serious, simple as that. But kana muchiti moti aiwa iye ngaaningirikine muri kunyatsoziva kuti because politics it's all about numbers. Saka munyatsoziva kuti hamuna vanhu, saka moti ninga ari better, kana ari better achadiwa nevanhu kana ninga ari better wacho simple as that, because it's not easy to unseat the current government kana usina numbers. It's not easy, hazvisi nyore izvozvo. But anyway muri Zimbabwe inini ndandangopfura nepapa rekezi tingoonesa kwa Chivayo kwaita mariro, kwa Tezvara vaChivayo kwaita mariro, tiri kunzwa kuti Tezvara vakafa. Tingoti may he so rest in peace. I know kuti a lot of Zimbabweans vari kutaura zvinhu zvakasiyana, but inini ndangoti ndingopfura nepo nyingozivisa maZimbabweans kuti ndo rimwe remashoko atiri kusangana nawo iko zvinezvi currently. Toziza mazimba unonga kunza iye akazodai iye ndiye akazodai ndo imwe nyaya tinogara ndichikuudzai futi maZimbabweans kuti kana uchinge uchirarama munyika yeZimbabwe usaite zvinhu zvekuti urwadzise maZimbabweans kana kuti utambe zvinenge muchinyeberana muchiti muri kutamba muchisaidirana neZANU-PF, because mangwana paunoita zvaunoita hapana chimwe chinhu chaunoningirikina chinobatika chaunoita. Because vanhu vanenge vakutaura kuti chese chawakaita you deserve that, ndiwe wakonzeresa, ndiwe wazodai so, ndiwe wazodididi, zvimwe zvacho pamwe inenge sitomboriwo mhosva yako. But anyway, imwe iri panapa junior police officers have accused the superiors of selling off relations meant for lower ranking personnel and are calling for Commissioner General Stephen Mutamba to intervene and ensure accountability in the distribution process. Iyi nyaya yemapurisa ndogara ndakaitaura kuti vakomana ona izvozvo makutongopopotera nyaya yechikafu maseniors edu vari kutora zvinhu zvacho vachitengesa vamutamba uyai mupindire zvoita kunge mutamba ari kutamba ari kubasa, which is not good vakomana. Nzara. But we'll talk about it. Inyaya yekuti takatomboitaura kubva kudhara. Inoziva kuti zvinhu zvokuti tinoda kuti tingoprovana. Even the reason why ndandatoya ndichitaura nyaya iyoyi is to prove you guys kuti nzara iriko, ndosaka zvezvichita vanhu onai zvakuitika kwakati kuti vanhu mungogara mangoona. But nhasi I'm not in a good mood yekuti ndinyanya kutaura nezvevakomana ivava mapurisa, but chakakosha ndingokuzivisa izvo zvine zvichiitika. Kana pachinge pasangana nemamwe maupdates ndikudzoka because ndine chibaba chema-updates zvamanje saka
hapana nyaya ichakujamba kana uchinge watojoina team yepanapa paCoolen TV wati pacha. Saka kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata Owen education research anokuitira zvinhu izvozvo easy. Chaunofanira kungoita chetewo kungomubata ungomufonera panhamba dzako as long as une valid passport zvokuti hauna permit chinchi zva zvinhu zvekudhara. Usasaswera uchikumbira mabank evamwe vanhu unotizwa nemari. Saka tora nhamba dzaOwen uvhurirwe yako bank account, FNB business account necompany registration zvinoitwa naOwen chete. Ndochibaba chinonyatsozvigona muSouth Africa and anokuitira uri kwauri koko company neregistration yako necard zvinobva zvauya padoorstep pako. Saka contact him iko zvinezvi on the numbers that are showing on the screen. Ndatopedza